zviri kufaya kuLondon what ayo maZimbabwe mashefa ari kubika chikafu imobva kuLondon kwenyu ikoko imabva kuLondon kwenyu ikoko toya tokurwaya pasi petsoka kunoku kuAfrica takazorora iyo chicken vaudzei boys rangu vabikira akachikora zvedu iyo totenene iri kuiswa paplate manje takati kudya sushi sina soya sauce munhu achitemura tisinobika sushi dzacho sushi chako iyo sauce iri kuitswa sauce mustard volute. Yes. Vaudze zvavo. Mustard volute noiziyeyo. Kwete zvekutemura sushi. Zvekutemura sushi isina kana soya sauce. Hanzi tikudya sushi. Hanzi asparagus asparagus. Varakidza asparagus. Yakablanchwa nobva zviso kabhata nesauce. Asparagus vaudze hanzi kuvhura mota nekeyless car zvisina kana basa izvo odhiraivha mota yako oya pana patokurova pasi petsoka kutaurire mavhini kumberi koko kwataurire kuti ndiona yese live iri kufaya paCape Town panapa nelive vaudze uyo ndewo waisomalia wedu atiwarova nemavaidi kutiko